President E.D. Mnangagwa indicated that both the party and national constitutions provide for 2 term limits. In his case, he is now working on his second and the last term and is on his way to taking a deserved rest. When the time comes, added the president, ZANU-PF will congregate to elect a new leader. This is what provides for national stability. Do mashoko anoitwa pana E.D. Mnangagwa muri Zimbabwe ashiperi mushe vanhu vaita gakava vanhu vachinetsana vachiti aiwa mutungamiri wenyika afani kuextenda his power to 3rd term kana kuti maslogan anoitwa kunana Owen Muda achiti aiwa 23rd E.D. Mnangagwa anenge achipo zuva nezuro akabva pedza gakava rese E.D. Mnangagwa mubva ati aiwa ndikurana my second and final term ndobva ndatostepa down muri Zimbabwe azviperi mushe taona kuti vanhu aiwa wabva wanyasa kuona kuti aiwa pakava kutaugwa zvemutemo apanapa constitution yava kutedzerwa vanhu vakufanira vachiti aiwa mutungamiri wenyika kana iye akatanga kutedzera mutemo nyangwe navanhu vese vanotanga kutedzera mutemo azviperi mushe muri Zimbabwe zvinotize mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko akataurwa naE.D. Mnangagwa ataura mashoko kuti aiwa inini am not stepping down takunoelecta mumwe a new leader kucongress chinotiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi chinoona kuti aiwa vanhu vazhinji aiwa vakanyasa kuocha vari kunyasa kuona zvezvi zviri kuda kunyasa kuitika pine comment section medu mutudze mafungiro enyu ndopandokuti paya sanga no subscribe kuleka chinotina on the bell icon noti kuita zvese zvimahara.